Okay guys, izvozvi ndofunga tapa musha wenumber 3 patiri kutendera saka muzuva rino resvondo tiri busy kutendera asi ndonasa kuti tiri mubhuku raniko zvino futi tafiri 2 gavhiri 2 tiri futi kuno kuchipinge asi nhau yakanyanya kundikweva kuno inhau yemukomana uyu nokuti dhirasira paakambouya kuno achishanyira vatitava ndo paakazongonzwa nhau yani yekuti kune mwana anotsemuka maoko ndo chakata kuti nditi dambonoona kuti mwana yayo nekuda kwei ari dambudziko rakaita seiroro vhura maoko kudai uso anotsemuka maoko zvamuri kuona kudai then bvisa bhutsu zvako nemakumbo saka nyatsovaratidza kudaiwo so right anotsemuka makumbo ese aya muona manje asi kurwadza ndikakubatira kare saizvozvi kandimubatire chibata dhirasira saka aya nandibatire mamwe acho chenjera kudonha utozodonha paya utozonditi vakandonesa kuno saka aya ndo zvaakaita makumbo ake ende zvoita sekuti nemumwe wachoni manzwiro andaita vane same problem asi satatanga kuita conclusion dzakasiyana siyana regai ndikukwazisei baba wepamusha namai wepamusha makadini tinokutendai nekuti tambira kwamaita uye nekuti tsanangurira dambudziko but gai titange nani nababa chimbotiudzaiwo zvakanangana nemwana wakuti chii chakaitika. Ndingati chakaitika pamwana akangozvarwa wakadaro naye isusu vabereki vake hatisisi takamubereka chaizvo asi una baba vake namake vakashaya vashaya saizvozvo zvakandogara nambuya vake mbuya vanova vari mai vemukadzi wamaya vagara saizvozvozvo vakangoraramawo naye mazuva mashoma takazomupa ari pagore retatu angori neproblemu yake yekutsemuka maoko saka takangomugamuchirawo semwana totochengetedza mwana kusvika zuva ranhasi uno kusvika achiita chidzidzo chake chegrade 3 inhau tichingogara naye saka isi ndomawanire takaita asi zvatinongoona kwaari ndezvekungotsemuka maoko nyanye nguva yechando panguva yekunaya zvinge zvichitomudzimba zvisingazoti kana kuchikoro kwacho kunenge kusingaendeki zvinge zvinomira zvakanaka. Tatirigai baba vamusha watanga vataura information yakawanda tochinzwa apa mother taurai tinzwe munyatsoti bva kubackground yose chaiyo iri kuita kuti pamwe mwana azoguma ane dambudziko iri. Ndingati mwana kusvika azoguma dambudziko iri mai vake vakamuzvara ndisisi vangu ndo vandachitevera asi ndivo vakaberekwawo vakanaka pavakazongokurawo vachikura ndobva varwara ke vakarwara vane 6 years ndobva vatotsemuka maoko nemakumbo saka pavakazokurawo ivo ndobva vazowanikwa ndobva vabereka first born yavo mukomana ndobva vatsemukawo makumbo pamwe vakangotevedzerawo mai voita second born musikana hana ndokuzira third chikomana ichi ndobva angotsemuka zvesemu sezvakangoita umwe mukoma wake wokutanga ndobva vese vangotsemuka zvakadaro saka tisangofunga kuti pamwe kudini vakangodawo kuzamawo vamwe unogona chibhoyi kana kudini kusvika ambotendeswa chipatara asi zvaingosha basa akangoswedza mushonga anongogona kungopfa vachita asi zvekuti anopera hazviperi saka iye angozogara mai vake vagara naye mai vake ndobva vashayika ane 9 months ndobva asaratirwa nambuya mbuya ndobva vamuchengeta svika akwanisa 2 years vakakwanisa 2 years mbuya ndobva vashayika futi ndobva ndazomutorawo kubva pa 2 years ndipo ndakatanga kugara naye kusvika izvi zvino 11 years ndichigara naye ndipo ndakazokwanisa kudini kugara naye svika atokura ndinati zvechikoro pamwe ungadini ungaitawo njere zvinoita vamwe vana ndobva tangoti aendewo chikoro sezvinoita vamweni vana asi waingobatwa neproblemu yekuti kuchikoro nguva dzimweni wangasingasviki asi iye waienda waizotya kuti dai ndondorohwa nditicha mukilasi otodzokera murodhi nekukoni wafamba chopu asi wo kuchikoro vaitibatsirawo nokuti madhona ese anouya handingati ndakamubhadharira angu vashoma nguva zhinji uri kubhadharirwa mabhimu akauya pachikoro maticha anongotibatsira nokumubhadharira vangakwanisa avo kukonowa kumutekera kandi mabhuku anachi asi pakumubhadhara kuchikoro unobhadharirwa ngatati izvezvi patori neumweniwo medhimu vari uko kwamuparadziko vakatengoita chido chavo vakatomutengera uniform ndizvo uniform yakuti ndanaye handisi ndakatitenga kutotengerwawo vane vamwe vanongowanawo bhutsu vachingomubetsera nokungoona chimiro chaanenge angori nacho kusvika pare zvinezvi zvwava grade 3 asi pfungwa dzake aimboti nguva dzimwe kana akaita zvekuvhundisirwa kudai unoita sekuti wakangana zvinhu zvanenge achiita asi izvezvi zvinototi zvatovanani nekuti mabhuku ake atoratidzika kuti
kuenda chikondo izvezvi third term iyi wakatopasawo pane vamweni vana ana akutoita zvaitomboita kumashure kusaka ndinasi kuti pfungwa dzake dzotina dzichivhurika nekubetserwa kanenge achiita ngatione pananga saka uyu watinonzani saka baba mamuchitaura kuti maoko ake simudza kudai nawe kuti paakasara ari mwana mudiki pa9 months paya wakadai wogara akashayiwa chikafu chakakwana saka musana wake uyu akasvika pakutomboona mabhonzo ake apaposa waibudisa bhonzo rese ari mwana mudiki paakazonzi 1 2 1 2 1 2 1 2 ndopa waitogara akadai saka maoko ake akatoremara kubva paudiki achizvibalanisa inyasha dzamwari mwana kuti yanzi uri mupenyu tikatoti agare akapinda kuti aisawana vakashaka achiri mudoko shaiwa mukaka kuti awane uya kutenga dini achipiwa ora zviri pamwe wosengerwa mbudzi pamwe wotoshaiwa puwa sadza pamwe woshaiwa bota noshaiwa shuga kana kudini kwaungogara akadaro ndopaakazoti otodai otogara akadaro svikira wazotorarama otoitawo chimunhu chinotooneka apa paakatanga kugara kudai waigara nambuya pacho pakashayika mai vake wakagara nambuya mai vangu vachirivasaka antongo haagari straight achatoi straight aita izvizvi wakatoperera izvizvi wakatogara zvakanaka kwaakatogara zvakanaka vakatoperera izvozvo oraiti saka mamuchiti munguva yeuyuyuyu mazotatoshaa kuti korwa rwake waita sepadadaibvaikada utazoti udatoguka nyaya yemaoko iyi ari munoona kuti apa makanatsa kutarisa apa unoratidza kuti ropa riri kure apa ropa riri pedo apa asi nguva yechando apa umu mumalainzi munenge muchitotsemuka mumwe muchitotsemuka zvigunwe zvake zvinge zvichitorwadza zvese zvichibuda ropa anobuda ropa mawake zvoti pamwe penzera ndoikonwasemu nemakumbo ndizvo zvinge zvichingoitika futi panguva yechando apa pake apa panenge pachitotsemuka pakaomarara omarara zvekuti izvozvizvi kunyange tiri vagari naye ka hatitenderwi kuti timubatire shamo muupenyu ndakamubatira shamo akandosvika akaita rimwe ronda risinganzwisisiki apa kwekuti ronda iro ndakasvika pakuzvitongesa dai ndisina mumbatira shamwa hatimbotendi kana kutombonza roho kana kuita chimwe chinoti wakangomurova ka watomupa rimwe vanga munyama yake isingatoiti wakangokuvara mbijana chete apa toita ronda rimwe isingatoiti saka kutomubatira shamu kana kuita chimwe chunhu zvitoiti kutoita zvekutotaura kuti shamwari zvawakanganisa izvo unofanira kuti udai asi semwana waakungodzoka pfungwa dzake dzinoita sokuti dziri kuita dzekuchitokura zvokuti haakuri kunzwisa chako totonasa kuti mwana anotonzwisisawo zvakanaka saka ndamuti chigwaba chipei chimvura apa timbomukiri because apa akuratidza kuti anga achimbobata zvimwe zvinhu asi kuchena haacheni zvemaoko kutogeza dai madhaka abvira ayo anobva madhaka asatakumaona akachena kuchena ndibhai hatoiti kuti toto haisviki ungadzore mombe uyo nzoti kana ada ndingati adini saka mamuchipota nyaya yekuti kana yakatsika mudova munhu anota soft unochitona ropa rake richifamba unochitoriona kukangoita madhaka otherwise haafani kutsika ndoandichibvunza zviya zvauti saka imi kana muchiti haatsiki mvura pakadai chimboratidza toni chikachida toni ndokutochena kwatoita anenge atochena mukatona atodarika papa anenge akutobuda ropa haatomufanira kumakwesha kukwesha unokwesha azvichirakatika tiradombo tikamukweshaka haambocheni zvekuti zvinhu zvinongobva pamwe si zvaabata izvi chete izvi asi iwo pachavo kuchena kuti haambocheni kagomba iko kanguti imo malaini mamu nekuti ukadati umukweshe malaini mucheneka unonga kutomukuvadza futi asi urwu ruri nani kupfuura urwu handiti asi apa waicheka nereza chichaitika apa anombocheka anongokwashukira ega dero ndekwashukira wanodambuka ega zvinobva zvimweni andizvo zvaomarara zvodai zvitobva zvokwatanuka zvotangazve tone kumakumbo chigeza gumbo unogeza sei ipa ngatsianzisa kana kusa hwani mukatimo isa hwani mukati prinzi mbotora dombo apo umupa kweshe
tora hapo dombo rogezesa hapo nezvapedza baba wangu asingati apedza aita basa munda wese uchipawa namedhemu manzunguka havachakudzidzisi futi medhemu manzungu ndozvaona kuziva izvezvi havachakudzidzisi futi vakutoda mwana wako kuchikoro inini ndikasara kuti nditi mwana wangu uyu vakutoda mwana nyare zvepringi alright saka apa takuti ageze chigumbo ari kuda muda chidombo ndadada tiri unotombokosha nedombo iwe unokweta tione hazvirwadzi here iwe kana chizvitega ukanakatiwa neumweni andinenge chingetiwo zvekungotiwo unenge ngoita zvekuti panorwadza pa parwadzi simudza gumbo shamwa simudza gumbo vanatsokuona ani munoona kutoti izvi iri ritori ronda iri rinenge richitobu izvezvi hazvishamisiri rakatobuda ropa kuswera kwazuro umu atori maronda iwa maronda pose apapa panenge patori soft pose kudai wabadero kadai unowa kutovharura ganda tochena toya kudai wakangobata apa kudai rinotobvaruka ganda iri kutoenda kumusoro rinozotosimba riri pana kwese uko arikuna kumira munhu saka mamchi nebhuti vacho ndo zvavakaita ndezvakangoita kudai pamambuto nyaya yekuti mai yacho vana vakazvarwa zvakanaka mai ndo vakazvarwa zvakanaka vana vakatobuda vakadaro asi mai havasati vaita pamberi pemwana vavasina vakazoita pamuviri vadai ivo vakakuvara vatoita sechikomana ichi ndopavakatanga kudai mai vacho vanobereka vakarwarisa vadai mirei slow ipapo muri kuti mai isisi venyu imimi kuti vakarwara ndobva vamuti vakarwara nezvinhu asi vari normal vakanaka ndokuchikireka manje pavakazopora vatokireka manje vapora ndo pavakatanga kukwirira vakazotopora kurwara daro vatokireka kudai ndokutogara zvakadara vanazotombotonaka futi upenyu hwese ndokuzowanikwavo vatodaro zvazvisingachatoasi zvamai zvazviri nani manje asi mai vacho vanga vasina kunyanya kudai vanga vari nani aita zvakaita apa kudai zvekutoti waingoti pamwe munhu ane manga asingafariri kudini kukwesha hake asi mamboto anyaya yekuti mwana wamusikana hana kudai ana musikana wakatonaka kana sainewoka zvakadzoka yake katodai nakana manga asi vakomana ndo vakadai saka mushonga makamira kuzvipatara here wakaenda akapuwa kakawanda ukuzora achizora asi zvinambopera zvongoita nani ngoti rinongochena kuti bha gumbo rake chete asi kuti kukireka zviperi wokuti worite white rinongoita white zvoti mongona kuti tsoka yake yakachena asi kuti kukireka ndiye yakangokireka soko munguva iya inenge ichitonhora iyi yandoda kuisa kuti pano anopuwa mushonga wakadii kuti asanyanya kuzogwadziwa munguva yekuchando nenguva yekunaya iyai mushonga yasandouzivi asi akambopiwawo wakambopuwa wakapiwa waimbozora ndakambona aimbotoita nani eiti kana akazora akapfeka matenesi wakanzi cheni chikoro ndo chishoma ndarawa achatorizivi chigaba takatorasa kadhi rakasara kamaparadzezve namai namedhemu vaya vakambotira mazuva aya paakatanga kunyoriwa vakati kadhi musaenda naro risiye ndokariri ndimedhemu lewayo ndo vane kadhi rake panapa hapana kadhi rake panapa nekuti mushonga kutoti ndobva wakanyoriwa upapo inini handichatouzivi ndatowa mai mupikisha akangana mushonga alright saka anopfeka zvakaita sechi munguva inotonhora ane achifanira kupfeka masoksi here anoda masoksi nematenesi chero izvine zvakawana matenesi akapfeka matenesi kudai harisvipi zvakadai handi rinoda ningati mapucha anopinda mavhu mukati akaswera akapfeka chakavharika kudai anenge akachena makumbo ake ndinovaka kuti panguva yekutonhora payapaya pamokuti ndo paanogwadziwa paya nekutsemuka chii chaanofanira kunge akapfeka kuti zvisadero akawana matenesi asingadziki mudhaka unenge akanaka angangobuda zvawo ropa nekuti inenguri nguva yayo yechando asi kuti unenge akanaka anenge asingaiti zvinhu asinganyanyi kuzobuda ropa maningi kumurwadza anenge ari nani unenge akapfeka zvinhu zvakavharika saka anenge asinganyanyi kumurwadza saka zvinoreva kuti nyange nguva yacho yekunaya anokwanisa kufamba but I think neweather hazvina kuti wapfeka shangu kana kuti kana ane shangu unofamba
ane shangu unofamba zvakanaka chero muchani inyaya yekuti kuno kudhaka ririko chero ane mashanguka kuti azofamba kubva kuno kuti aende chikoro netsika apa pafambiki chero akapfeka shangu manje saka unozitongotsika pasi ndanzwisisa ivhu riri kunoko haripfekeki shangu dara rakadai kuita seiri riri nani unogona kuti nyange muchandi mamondi unenge akapfeka shangu saka shangu chero anadzo kana kune chando kuchitonhora futi kune dhaka unongotsika pasi dai zvikuti taa kuchikoro chipfeka bhutsu zvezviri nani kuti kana musi wanenge asingadi chikoro unenge anadzo kana kuti akasvika chikoro kugeza madhaka opfeka asi kubva kuno kuno achitotsika dhaka hapana imweni solution saka zviri kuafekta pakuti kuenda kuchikoro ndo pari kuafekta kuti gumbo rake rirorwadza kaenda kuchikoro zvozvotinetse zvezvotomyanya wamurwadza ari pamba zvezviri nani unogona kurega kuenda kumunda kune dhaka rakawanda pamba unotenderera pane paka pari nani saka shamwari taura tinzwi unonzwa sei kana nguva yekutonhora yasvika nenge ichirwadza zvikudaro wodiri paya zogwadza zingaiti saka shangu dzako iwe dziripi iwewe maziko komasuzu zvakaita semasocks komumaoko macho handimati kushangu komumaoko munguva yekutonhora unoita sei pamaoko apa hapana zvatakamboita asi kungoona kuti unoda kutsvagirwa magulovhusi kuti kana kuchitonhora kaangovharidzira asi kuti hatisati tambozviita edu uchingofamba akangodaro achingotsemuka chibudaruka achingoita zvakangodaro ndozvinozoita kuti kana kunyange ari parwendo kuti chibvisa zvegumbukaramba wakadaro here chikoro chakazotoona dambudziko nenhau yokuti painzi bata bhilo unyori kana penzo unyori ndipo vakazoona kuti hai mwana wavasikwanokwanisa unyora indau tione kuvaratidza maoko kuti chinokonzeresa ndezvi chikoro ndopi chakazotoziva tinaana vabereki kuti ngambouya kuno tinawe takaenda vakatomiramira ndo vakatomiramira kusvika tavasiikwa zare muchishanda nawo chiona ko uyu mumwe wacho mati ane 16 years asonetsemo seizvosisemusemuna asi zvakakurira kumaoko azvo kana zviri nani kukurira like zvakawandisa kumakumbo zvemu ane 16 years ane 16 years haripi sekuru vake musikana mati uripi musikana una mbuya vanozara baba vake bereka baba vake sirikasari nevasari ndokwaanogara ikoko asi hana dambudziko saka rubatsiro rwamunofunga kuti imi mungange tigatange neuyu komana rubatsiro rwaunoda nderwei usikizizvi tangosikasadhaura zvevarikubvunza iwe hatidi kuti audzirwe unoda rubatsiro rwei kuvanhu taura wakatasa uko magwada ndoshangu nechii nemasoki nemaglobus nekuda kweiwe wati unoda magwada nenge chichirwadza unoda kupfeka magwada iwayo nemasoki erudzi hausivako azivukala hausi kuzivako unoda yeblack here kana yeblue yeblack alright nemagurovosi unoda yeshinda here kana kuti yechii kuti ebhora ewinda eshinda yanorubaya ndo anoda kaunoda anoziva unoda kuti munyepero dhazi unoziva nemadza shamwa yako ndiani yomukwara unonzani saka unofanira kurei hauzivi sadza nei nehove hove chaidze dzemvura dziya unogona kuredza here right saka madha chitipai tinzwi ndezvipi zvamunoshuvira kuti mwana yanga achiitika
Ini chanenga tuchivira tatirwe kana akwanisira kuwanirwa ake bhasikoro kuti akwanise kufamba achienda chikoro. Unenge achirekerwawo pakufamba. Nekuti maunifomu nebhutsu magwada zvingazvezviri nane paari. Zvingabatsira iye pakuti awane kufamba achienda kuchikoro ake. Zvino bhasikoro unogona kuchovha here mukomana? Wambochovha? Waichovha rani? Pane mwana ane mabhasikoro? Mahwane vane vachibva navo. Ndiani wakariuraya manje? Ndikukumado wakaenda Joni. Aushandira zvavhunzwa. Takauraya ndiani kumadzabaraya bhasikoro. Alright. But pamamutira pane bvunza wangu kuti mati hapafambiki. Saka kana kuti pasingafambi kuti panotsvedza ka? Panguva dzemvura. Panguva dzemvura tingangoti hedu bhasikoro rinogona kungopaka, asi panguva zhinji panenge pachito. Nditi haina izvanezi vanogona kuita 2 days rechi3 rinera kutofa. I think zvine musoro zvakuti handidzi. Ritoriwo essential. Kuti nguva yemvura toti dhaka pamwe ndire 2 days, asi mazuva mazhinji ndekudi. Ndekutongoenda even muna June macho anokwanisa kutongoenda. Muna June takatarisa nguva yekunaya kwemvura nenguva inenge isina mvura, nguva isina mvura yakawandisa. Vanopfeka mateki kana vanopfeka chikuchikoro. Compulsory. Asa kana iri special case yakadai mateki ndaninga chitoita. Tuani achita thinking. Skineke sarwa. Noti akawana akaita sekuti bhutsu anenge akamapfeka maningi zva. Anopesera tsoka dzake dzobikika dzoita zvikutonuhwa chaiko. Saka kana ari mateki kana matennis. Matennis kana mateki adzinuhwi tsoka dzake. Asi bhutsu wakambodzipfeka dzimwe dzakambopfeka dzakambo. Why zvikuti akatoikurira shangu yacho dai unenge achinuhwa zvisingambeti tsoka dzake dzine dzabikika dzaibva dzachina ri pa. Anoita anoita sekuwapfeka plastic kuda nezvanenge achiita kana akapfeka bhutsu. Ndasi kuti wakapfekedzwa plastic kuda. Uswera nawo. Anenge achirova mhepo. Soft. Alright. Handizvozvo. Chita kuti iwe wakatarira shamwari kukamira. Chita kuti thank you Mashemarians nekuchandibatsira kwamuchaita. Ita. Thank you Mashemarians nekuchandibatsira kwamuchaita. Nichi vachakubatsira nei? Unofunga kuti vachagona kukubatsira nei kana vakakunzwisa nyaya yako? Bhasikoro neshangu nemasocks. Icho kurale zvakanaka. Saka guys tatisatatachiuya pana vatete chingotauraiwo mashoko ekupesera nenhau yatanga tichidocumenta pano. Toda kutenda baba namai vanochengeta mwana kuti akabatsirika pane zvokufambisa kana chifambiso kuti asanyanya kurwadziwa achienda kusizvo condition yake mutsoka makareshwa kumira, uyewo akawanawo zvimafuta zvokuti ganda rake rirege kuramba richingotsemuka achiya kuda zvimakremu erichi zvinoita kuti mwana wedu adzidze pachikoro zvakanaka. Tokutendai chaizvo Sister Sharon naMashemarians enyu mashamwari enyu masvita zvenyu. Unogona kuchira here. Unoona uchira sei? Uchira sei? Icho. Chimbofamba tono anofamba pamwe nemaka kuti chifamba tono kuti zvisingagwadziri. Pamwe zvogona zvichigwadza kuti azvigwadziri. Utotsika basa straight home. Hatsiki style pana yo tire bhutsu dzako iwe. Tikafamba kutogara neshangu. Famba Jones. Famba. Oindako. Akundokubatira uko kwachecheche. Hayi, kana neshangu no. Wofunga kwachecheche. Asina chakaisa mutsoka. Sakutongogara mumushopu, alright. Saka guys
ndozvise zviri pano. Tichakubatira zvakare pachikamu chinotevera. Ndo zvandambokudzai pepa kuti tine 5 different cases. Munhu anenge abatikanwa nekesi yake yokuti apa pandibata regai ndiite zvakati, apa pandibata regai ndiite zvakati. Again regai nditi handisi kupuromisa kuti bhasikoro ndinodzoka naro, handiti kuitira mangwana kuti bhasikoro redu ripi, handitika vakati kuti vanotorekera. Saka tinogara ndo zvatiri kuitira vhidhiyo iyoyo kuti kuti pasazoita chini miscommunications zvakare. Saka hatizivi kuti rubatsiro rwachawanawo kuvanhu nderupi rwachoni, handiti kanawo zvangoitawo ayo moto ratadzoka pana ndiboregi nekuti tiri kutenderera kwasara vaviri, handiti kwatoda kuindawo. Saka zvichireva kuti rubatsiro rwedu rwakasplita watinenge tichizokwanisa kunge tichidistributa, asi tichiri ipapo pane 1 ndofunga ichazovhotegwa onzi inge ichizoramba ichikwanisa kubatsirikana. Ndofunga pamusha pavo penapo makatonaka paya pane midhuri, kuna mwana asina midhuri zvachose. Saka tinogoisa dzose kesi dzatapiwa nakanzerawo ndokatipa wacho mamwe makesi ekuasesa tosubmita unongonza ava ngavachite sei ndonga vachinge vachizovakigwa, asi vanenge vasina kunongwa tovapawo zvavo zvanofanira kupuwa. Zvakanaka. Tinotenda. Nesu tinotenda nepukadza matipa. Saka guys, tapiwa iwe wekera uya pane mukomana wemanya uzobuda sei paekera pako usingachabudi hand over. Ngoti hand over yepukadza idzi ingani kopwa idzi tapuwa pwasha taura tivi kaingani wanodziverenga kokoro wangu unoda kuti batire chibobatatidzwa zvikuremaka zvirudi chirega unonga kuvara bhudhi chiuya izve vesvinga vaya muchibatira nadzo kumoti musengerezi ndobata regedzani zvokwadii mura kuti ndi chibata bata kudapikiswawo zvati kai uya zvinobudawo tande nadzo kumoti tisenga izvinge ndemurume oraiti dzakawanda amabarwe ndiwo atiri kuita munyama nawo, tiri kufanira kutodhumana nawo ende ndiri kutohwa havi nawo. Yes. Dzidi kuvhuniwa, toda kuvhuna, maybe tivhunirewo. Chakugura